guys, hello. Salabonani, Magadi muri Zimbabwe. Welcome to Sim Reality ITV. Pana no sangana DJ Sparks, no sangana tese, tipangwechi tichingwafa, tichitangwafiridzo. Tichita trackiridzo nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika tichikudza updates zvinenge zvaswera zvichiitika. Muzora nhasi takutimbotaura nyaya Prophet Passion Java. Prophet Passion Java mushure mekunge paita mbinga yasha yaigwa mu COFIN remota. Prophet Passion Java nhasi wazobvunza mubvunzo wekuti zvone ko inini kana ndichinge ndafa muchandivigira pachi. Ndopostira apa munoona pa screen yo. Then mafans ekopo fans Prophet Passion Java azinga kutaura zvakasiyana siyana achitaurawo zvaangaita zvaanga achifungawo pamusoro peCOFIN wachaviga naro Prophet Passion Java. Saka kwadzema mapost acho obva mamaono zvangosiyana siyana zvachitaura. Ndofamba kuona zviri pa screen izvo ndopfungwa dzanga dzichitaurwa nevanhu. Mumwe nemumwe achitaura zvaanoda. Saka change chingokanda mapost acho anga achitaurwa nevanhu zvanga zvichikandwa nevanhu. Saka guys, ndo zvikuitika ndo zvaswera zvichiitika nasi pasocial media. Isi tingori pakukupai maupdates ezvinenge zvichiitika. Ndofamba mutongozviona nyatsoverenga henyu musingamhanye muone nyaya dzanga dzichitaurwa. Pakaipa mahwambe murambe. Saka guys, tati tingumwe akatanzi mhino tokuviga mhino yatawadza wedi yazvondipedzawo. Vanhu vanotaura zvavanoda but ndo question ingabvunzwa naProphet Passion Java. Ndatinge mandafa nemushandiso paCOFIN akaita RAKAITA SEI. Then one vasinga kuresponda ndonyaya yanga ndinayo. Anyway, thanks for watching. My name is DJ Sparks, Zimbabwe. Ndiripo pachivhitivhiti chisina maside effect. Chivhitivhiti chatinongwavha malatest patinongwavha nyaya dzinenge dzichiitika patinoita ngwavhiridzo netsvakiridzo nyaya dzakasiyana siyana. Guys, kana chinge first time yakusvika panapa, please don't forget to subscribe Sim Reality ITV so that I'll post kwene malatest. I'll post kwene zvatinoposta every day, tinoposta something. So guys,